Kuramidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti takukutendai netsigiro yese yamuri kuti patirikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu muri yeZimbabwe iri kuchema nekuda kwekutsva kwaita zvirimwa muminda. Vazhinji vacho vari kuti tinopona here. Varume vari kuchemawo kuti madzimai edu achatorwa nevane mari nekuti hapana mudzimai anoda kugarira nzara. Saka nhasi uno maona tabuda takananga kunzvimbo yeMurewa uko kwatoda kumbonzwa vagari vekwaMurewa kuti vari kuzvigona sei ndiapi matambudziko avari kuzosangana nawo mushure mekutsva kwaita mbesa dzavo uye nderupiwo rukumbiro rwavari kuda kubva kuhurumende pamwe chete nedzimwe hama dziri kunze dzingade kuvabatsira pane zvavanenge vachishuvira. Sekuru ndiri kuona ndimi majena musoro muno maMurewa. Munganditsanangurire kuti vanhu vanotaura kuti mvura ikasanaya kukaita nzara inyaya yekuti midzimu inenge yakatsamwa, munoti kudii nemashoko aya? Sandinoona inini ndechekuti chokwadi midzimu inotsamwa nokuti tinenge taakudarika zvaita midzimu zvavaita kare kuti kana kusina mvura taungana votaura ipapo kutoita sei. Paiunganidzwa zviyo zvinongotorwa wobikwa doro. Zviyo zvangotorwa zvanyikwa paruware. Zvanyikwa paruware mvura yebva yanaya mvura uchibona nguva yotoita mvura. Iye zvinezvi hakuna zviro zvakadaro. Hatizivi kuti zvakumbofamba sei. Kana kuti magariro emuno munyika hatichaziva zvakanaka. Ndodara kuti vamwe vangu ava ndo vanoita nezvazvo ava vari panapa zvikuru. Samambogara navo here vamwe venyu muchivabvunza kuti sei musina kuenda kunokumbirira mvura? Tinogara navo ivo ndo vanototifambira vachitora zviyo vachitora zvinenge zvichidikanwa ende zviyo zvacho zvinonyikwa. Vanokuya vacho ndana mbuya vanenge vapedza kubereka nevanobika doro racho ndana mbuya vanenge vapedza kubereka. Unoona zviro zvichifamba zvakanaka. Saka imimi sekuru kumunda kwenyu makarima chiini chii? Inini mwanangu ndakura ndakaritaya. Kurima kwangu kwendaenda kuita ndakaenda cheresa mafish ponds angu 5 1000 square meters nekabhoho kaunga kanikatsime kaunga ndaenda dzikisa ndokandaisa mvura nemukoko yangu yenyuchi miri ndo zvinotibatsira nokuti handichagona kusagura kaini. Ndakaita bhoho ndakaisa hove imomo ndopota ndichitora ndichitengesawo nyuchi ndichitora ndichinhingirika ndichitengesawo uchi hwacho. Zvino takaita nyoresa kukanzuruko zvinozikanwa nekanzuru. Hapana chakatibatsira kuti ndiwane nebhoho rokuti ndipote ndichidira mvura umu kana kudira mugadheni and hapana rubatsiro. Zvino tochaitoita sei? Yangonzara yega. Saka mukuti mukawana mari yamunenge matengesa fish dzenyu hamusi kuzowana chibage chekuzotenga nekuti kune nzara? Hakuna migore rino hakuna mvura. Saka hapana chokudya. Saka mashoko enyu amungade kutaura kuhurumende ndekuti kudii? Dai kuri kuti hurumende yakada kunangisa kuti vakuru ndevapi vasisagona kuita zviro kuti itibatsirewo. Toonekwawo tichibatsirwawo nezvimwe zviro kuti zvinotikwanisira. Especially takashaya mvura upenyu hwacho hauite zvakanaka. Nokuti takawana mvura pane dzimwe nguva unoona mwana anenge achida kukubatsirawo ouya woita basa ipapo apo rinotipa kudya. Zvino hapana mvura yacho hapana nomudedza. Totomira iyo hurumende kuti painenge zvainenge yaita zvakanaka. Asi sokutaura kuchiita umwe wangu kuti madhamu dai takawana panoiswa madhamu tokwanisa kudiridza zvichibudirira. Aiwa, maita basa sekuru. Maita henyu tinotenda zvikuru muone zuva rakanaka. Zvatiri kuona ndezvekuti makuna ndo anyanya munyika. Makuna ekuti munhu anogona kutora hama kana nzvadzi nanzvadzi vakuenda Varikukwe
saka izvozvo Mwari anotsamwa nazvo. Hungu mvura tiri kuomberera Mwari anonotsamwa nazviri kuitika. Kudhara yaiti ikangodaro kuombererwa mvura yange isiri yenhamo. Zvino gore rineri takambozvituraya mvura yaramba. Maererano nemakuna ava vapostori vari kukwirawo makomo, vari kuitawo mapako akanga ane zvinhu zvachinyakare zvese zvakabviswa zvese, vakarasa kuisa mbiya dzavo. Saka midzimu naMwari vari kutsamwa. Saka maona nyika yedu yanetsa mvura. Mwari ari kutsamwa nazvo. Mwari haatirase asi ari kutsamwa, tiri kunyanya kutsautsira. Toya gore rino kune nzara zvatakaita isa hatina chokubata. Kana ani zvandakaita ini kana mukwasha handina. Abva nese akapera kufa hapana tongoini nadzimai vangu. Saka zvokubata chaiwo tisanoti tidade ndizvongo bata kuti haungafe nenzara iwe tiri kufema. Ndizvozvo. Maita yenyu ndo zvitemo zvatinazvo. Hamene hurumende kuti ichaita sei nyika haina mvura changamire. Aiwa, maita basa sekuru. Tinoziva kuti munhukadzi ndiye anoona kuti vana vadya here pamba, ndiye anoona kuti vana matumbo akaguta here. Mukanditsanangurira here kuti iko zvino nesituation iri munyika yekuti zvirimwa zvakawanda zvatsva mumaminda. Imi amai muchagona sei kuriritira mhuri? Ipapa pakatoma iko zvino izvi kana kuti tifungidzire kuti tinoita sei pavana zviri kutotinetsei. Saka tachitofunga kuti iko zvino zvinhu zvakatsva kutoshe kuti todii taimboenda kumusika kwachona hapana chataendesa, taimboenda kana nemadomasi kana nemuriwo, saka hapana chimwe chiri kwanisa kuti tiite. Saka ipapa pakatoma zviri kutorema, iko zvino zviri kutorema. Takatarisa kuno kwaMurewa tinoziva kuti kurima ndo zvinhu zvinoita kuti vanhu vakawanda vave neupenyu hwakanaka. Kurima kwakakukosherei imimi semunhu wechidzimai? Vakandikoshera kuti noti kana ndikarima ndokwanisa kuziva kuti ndikarima ungave muriwo dzingave beans zvinondibatsira pakuti zvirimwa izvozvo ndokwanisa kutora kana muriwo ndobikira vana kana kutengesa, ndokwanisa kutengesa ndowanawo mari yekuti nditengerewo vana chii, kana ingave shuga ingave salt ndoziva ndinge ndatengesa. Manje iko zvino izvi hapana zviri kutomboita. Saka nguva ino zvakatooma hapatorina. Chii chamunofunga kuti ndio chikuita kuti mvura isanai? Tachiri kuti pamwe takambofungidzira kuti pamwe kuchinja kwekunze kunokonzera kuti zvidaro, asi potoona kuti pamwe nenyaya yemakore zvinokwanisa zvino kungoitawo sei kungochinja, asi pamwe ichizodii zvai pamwe inozonaya. Patatakatarisa kuti tinokwanisa kuya zvino hameno hatichaziva kuti chii. First time yenyu here yekuva muri musituation yekuona drought kana kuti muchiona zvibage zvichioma, first time yenyu here? Aiwa, isi first time. Zvakatomboitika kuma 92 zvakatomboita futi na 98 zvakatomboitika, asi mvura ichizoya zvazvitombori nani pane zvaiko zvinezvi, because taikwanisa kuita chibage chekutanga chatati January no deta kuita sei deta tochikowa. Saka manje gore noiri hapana yakatinonoke kuuya, saka chatinochitanga chacho chechi hachina kudii, hachina kana kutombosvika. Saka iwa zvakatomboitika kumashure uku, saka nongoona kuti pamwe zvinonge zvakuda kudzokera futi sekudhara. Saka ipapo pacho maisevhaivha sei? Maizokwanisa sei kurarama? Ipapo maipa zvaimbodaro paindopaipa tainzi taita mafood for work, pamwe tonyorwa nemasexual welfare topiwawo kana zvine zvipiwa zvezvo andodi. Ndomazuva mamwe pakamboita bulga chibhinzi vanochiita se chinzi dai mafood for work vanochidesa tichipiwa. Saka manje ipapo zvaitirerukeyo zvasina kunyanya kuzooma sezvazvinezvi. Ko zvinezvi noti kana ukafungidzira utarisire kwachona hapana, ko zvino mari yachona haisi kutenderera. Kana kuti unyatsofungidzira kuti ndiro right unotenga hupfu hwachona $7 ndine vana 6, pamwe ndokwanisa kubika 3 days unenge waita sei, unenge wapera. Kuti ndiwane futi imwe $7 yekuti ndidi waiwana tumapisi jobo tumwe tokuti munhu anokuti uya undibatsirawo apa nepapa woita. Saka manje iko zvino kana munhu kumuti ndipowo zvekuita ndaone mamiriro akaita sei akaita kunze, saka handina chekwanisa kuti ndikupei. Vamwe vari kutaura kuti takatokohwa 2 buckets ndo chibage chakatowandisisa. Imi makati makohwa chii? Isusu hatisati, chedu chachiri chomashure, saka handifungidzire kuti ndinotasira kuti ndichambokohwa, because chakutongooma chakatongotasa pasi, changovhurira bva chatotanga kutotasa pasi, saka handisina tasira kuti ndichakohwa chibage.
saka iko zvino ndezvipi zvamunofunga kuti hurumende ingaiti yekugadzirisa kana kuti kugadzirira mhando yenyaya dzedrought idzi dzisazoitike zvakare, kana kuti ndezvipi zvavanofanira kugadzirira kuitira kuti vanhu vanenge vahura nematambudziko aya vabatsirikane? Ipapo ndototi hurumende yachona dai yanga yatikwanisa kutibatsira kuti wamuzoti kana tikati vanhu tipiwe kana kuti sechikafu unongochipiwa chobva chadii chapera. Fanike patenzi taipiwa mafertilizer paipa inembewo tikapiwawo nenguva pamwe ukakasikawo kudii kurima nemvura yekutanga pamwe tikwanisa kuti kohweyo. Saka izvozvo ndozvimwe zvatechema tikakwanisa kuwanawo mbeu nemafertilizer nguva yachona ichiripo nezvimwe vakwanisa kutibatsira tikwanisa kuita sei pamwe tikwanisa kuzoti gore rinouya tikwanisa kukasika kubudawo zvakanaka munzara yacho. Aiwa, maita basa mama. Right, aiwa tinotenda nemiwo maita basa. Tapererwa. Hatimboziva kuti tikashaya madhona kana kuti hurumende ikasatibatsirawo tinoparara. Hakuna kana chinhu. Ndofunga akakohwa seri kwedu angasvitse 2 buckets. Saka patiri pakaipa tototembawo nehurumende kuti kana kuti isikirepe taxis ekuimpota chibage, millers aimpotewo kana vanoimpota hupfu chaiwo especially hupfu ndo unonyanyotinetsa because ndo chikafu chatinodya kunyanya. Nemabhoho dai zvaikwanisika vatidhirilawo mabhoho because ifanike inini where I stay the nearest borehole riri more than 5 kilometers away. Saka Mvura manje apa tengeta I don't know what we are only hoping kuti Mwari anopindira through hurumende, through non-governmental organizations, through churches, through miracles yekuti pamwe inokwanisa kunaya. But really it's a hopeless situation, but sevanhu zvedu tinozongoti tinorarama. Semi sedunga munhu munganitsanangurire kuti kurima nyaya dzekurima idzi dzakakukosherai sei sedunga munhu? Isusu tiri rural dwellers kunokwa ndinosupply ndishuta mukana GMB yako kwakamura yakavakirwa isusu small scale farmers kuno because tinorima chibage stereki horticulture hatitauri ndinosupply Harare. So ndine mabvembe moni dzidzi ndiri mabvembe andotodiridza tinorima mabvembe torima zvinhu zvehorticulture togara padhuze neHarare. Yakatanga zvayakwana mutoko but kuno people are getting commercial. But gore rino nyaya yedrought iyo futi it comes back to that pakuti tokwanisa kushaya chekudiridzisa. Saka the situation is bleak. Hakuna kutarisiro yedu sinorarama nekurima usually ndo lifeline yedu. Saka gore rino tichatambura zvinotyisa because tinorarama we are agricultural people, horticulture or crop production yema grains and whatever. Inini sedunga munhu ndikuona zvichindiomera. The other time pakatika drought 2008 I was still young chigona kukanya madhaka South Africa. Now I'm over 50 and chagona kuita dhaka boy. Dai Mwari angu atipa a way out through hurumende, through whatever. Tirarame. I only hope because I'm a Christian, but really hope yacho based on evidence yandikuona it's slim machanzi ekuti ndichapona nemhuri. Kwasa mukadzi anokwanisa kuti tizanzara nganotorwa nemunhu ane mari. Takatarisa nyaya yedrought iyoyi, chii chamunofunga kuti chingaitwa nehurumende kuedza kugadzirira njodzi dzakadai? Isusu I would think kuti harnessing water, water iri kunzi pa environment gradually inogomisira yakuaffecta underground water. Dai taigona kuharvesta apa tine chiwoye chedu apa toisa varungu vakagona kurima because vakaita madhemu. Mvura yakanaya gore rino dai yakangoiswa madhemu yaikwana toshandisa irrigation. Saka ndo imwe development yatakaregerera since independence yemadhemu. Tikawana madhemu actually tinorarama because water inonzi inozokumisa affecta environment nekumera kwazvinhu zvakawanda. Haizogona kutidiridzira minda yemvura yekudiridza magarden. Saka ndofunga the way to go is to more is to mabows achiitwa zvawo for consumption. Asi madhemu ndo solution chaiyo. Taifanira toita zero nekuisa madhemu, toita madhemu and toita irrigation. Because kutaura nyaya climate change, saka hakuna kudzokera kumashure panyaya yekuti mvura icharamba ichitonetsa. Saka mvura yaifanira kuharvestwa shoma yacho iyoyo. Varungu kana kuti commercial farmers, let's not be racist, commercial farmers vane madhemu maprazi yakatovakwanira. And the culture irrigation dai inofanira kuti we had a massive education campaign
pacovid ndopanoona kuti education inoshanda. Dai tikaita education campaign chainyaya yekuti how can we harvest water, totora palocal initiative kuti kana pachidiwawo zvimwe zvatinogona kucontributawo hurumende yotijegawo zvatinogona kana labor kana chii toita madhem, because kwatiri kuenda it's later than you think. Tichasafa zvinotyisa vange togara mudhuze maharare mombe dzinobiwa, maproperty anobiwa, saka chingatotibatsira nyaya yeharvesting water through dams. That's what I think. Aiwa, maita basa baba. Neso tinotenda. Sekuona kwenyu baba, tiri kunzwa vanhu vakawanda vari kutaura kuti gore rino kuchange kuine nzara. Zvirimwa tiri kuona zvibage zvatsva, nzungu, fodya hapana chati chabuda. Sekuona kwenyu mimi ende zvipi zviri kukonzeresa kuti mvura isanaye kuite drought yatinayo nhasi? Ichokwadi ndinoona kuti ninika hachanatsoteedza chinyakare chedu chaitikonzeresa kuti mvura inaye. Plus takuti isisu ngatiite kuti tiedze kuti zvinhu titeedze nezvinhu nemazvo kuti zvinhu zvedu Mwari atinzwisise navadzimwe vedu atinzwisise. Tikasadaro manje zvinhu zvedu zvinoramba zvichitinetsa. Sematauriro aitwa nevatauri avo, ndoda kuzvitenda ndizvo chaizvo chaizvo. Hadi kuzviti zvizvongoba, ndizvo chaizvo chaizvo. Makomo ezvezvi ari kungokwirwa NeMapostori kana kuda kuti tivate zvakati havasi kuteerera izvozvo. Vari kungoita zvavanoda ivo. Makomo edu netsika dzedu dzatoraswa. Saka tikuti isusu hurumende ngaitipewo masimba kana kupa masimba kuvatungamiriri vedu kuti aiwa ngavateedze mitemo yatinenge tichida isisu yemunharaunda, kuti makomo asangokwirwe zvisina nemutemo zvesvisi, kuti zvogotinakirawo neveruzhinji nesu neukama. Right. Pozoita zvokuti izvo tikukumbira kuti isisu kana hurumende itibatsiro nekuti zvikafu hatisina nekuti kwauya drought yakadai so. Tikumbira kuti kana tichipiwa chikafu nehurumende ngaitipewo isisu kuti tishandira inonzi food for work kuita kuti nharaunda yedu dzirongeke. Nharaunda dzedu hadzina kumira zvakanaka. Saka tapiwa inonzi food for work, nharaunda dzinenge dzakamira zvakanaka. Tichishanda tigadzira nharaunda yedu dzimire zvakanaka. Ndo zvandingataura ini ndokuti zvizhinji zvataurwa nevataura. Ndingati ndizvozvo. Panyau dzekutsva kwaita zvibage mumaminda, mwari kutaurawo kuti ndana Manjuzu vawanda, vamwe vari kutiwo chimina chiri kuitwa munharaunda. Imimi makazvimirira, ndezvipi zvamuri kuona zviri kuita kuti mvura isanaye munomo munyika? Izvozvi hazvizhinji ndokwana zvataurwa izvo. Izvozvo zveManjuzu makomo mari kupinda tumachechi twawandisa, apo kachechi uya kuti twake aziva kuti vari kuita zvakanaka here kana kuti zvakaipa. Uyezve chibahwe ichocho kuchoka chaitwa kushayiwa kwemvura. Ezvinezvi hakuna kana chiriko. Kana ane munda unoti une chibahwe ezvinezvi kwese kuno munharaunda ine murewa hakuna. Tiri pano pa44. Chibahwe chatsva ine zuva hakuna, mvura hakuna amini. Chibahwe izvo chakudonha pasi kana mumusha umu vagere vakagara havana chavari kutombochatarisira kuti vachiwanawo kana chekugocha zvacho. Hapana. Kana chokuti vatomboiswa kana moto kuti vabvurudze kana madede hakuna ane chibahwe. Saka tiri kuchema kuti dai hurumende iri inotikwanisa kutibatsirawo kuzopa vanhu chikafu, because chikafu hakuna zvachose zvegore rino. Izvo hatisati tambosangana nazvo makore ese. Tikushaya kuti zvabva kupi, Mwari atitsamwirire kudaro kwasvika pakadaro. Ndiri kuchema kwatiri kuita chete. Inodenzwa ndonzi Isaiah Gatsi, ndobva pano pamureva pa44 paNyamutumbo. Ndoti hangu naiwaya kana muchikwanisa kutibatsirewo nekuchema kwataita ikoko, tibatsirewo nekukurumidza, because hamusina mumashopu muuvhu chaiwo hausi kumbomira. Vari kungohodha uvhu kubva nguva wapera vari kupona ndi ma5 kg 5 kg. Saka munotosvitsa kupi tuma 5 kg itwoto. Saka ndokuchema kwatiri kuita nepapo ndoti ndizvo zvochati. Ndotenda. Aiwa, maita basa baba. Thank you so much. Andiri kuona muri mugari wekuno kwamurewa. Munganditsanangurire kuti ndapi matambudziko amuri kusangana nawo takatarisana nekutsva kwaita chibage musizeni ino? Zvakanaka, ndinotenda. Matambudziko atiri kusangana nawo ndeyekuti chikafu vanhu havana. Saka ritori dambudziko hombe charo rekuti unotoshaya pekutangira kuti nzara yacho iri kutanga iye zvino kuzoona tonzi tadzoka mukukohwa futi mukurima. Saka nzara yacho inenge yakatonyanyisa zvokuti
pakasawana rubatsiro runobva kuhurumende vanhu tinofa kunzwa kunzi kwaita makuva enzara gore rino. Saka zvinhu zvatinongokumbira dai hurumende yagonawo kutibatsira tiwanewo chinotiraramisawo. Zvino zvipfuyo zvato zvimwe zvakutotambudzika kuwana chikafu, mvura, mutukowa twava turi moto twakutoita tuchipera mvura zvokuti zvipfuyo zvakutotambudzika pekunwa. Vanotoone mvura dzavo ndevane mvura dzemumigodhi dziye dziri pamba, asi mumarukowa mukuzosvika munana April May munenge musisina mutukowa twatinotarisira kuti zvipfuyo zvinodai zvichishandisa. Takatarisana nenyaya yedrought yaitika gore rinoi, ndio first time yenyu here kuexperience kana kuti kupinda mune zvedrought izvi? Tingati ndiyo first time ba. Ato makore akatiwo pachiuya drought irori, asi tichibatsirwa nehurumende saizvozvi. Kumashure kune makore akatodarika tichisangana naro drought irori, zibatanzana irori ino tichisangana nedrought iyoyi. Asi unotoona kuti gore rino inenge yakatofanana nemakore akadarika yataisangana nayo drought iyoyi. Saka maibatsirikana sei? Toti hurumende inogona kuti nonokei kuunza zvinhu zvekuti mubatsirikane, maimborarama sei? Vane magadheni ava vanogona kurima vachitengesa, vamwe vasinawo ndo vanenge vachitongoraramawo zvimwe zvinotorema, asi vane magadheni taigona kupinda magadheni edu tichishanda tichirima tomboraramawo tichidaro kusvika hurumende yazosvikawo pakutibatsira. Semugari wekunoko kwaMurewa, pane here zvati zvamboitwa nemadzimambo kuedza kubatsirana nemi munjodzi yamatarisana nayo? Ndinoona sekudaro nekuti semuenzanzi kuti chikafu icho chinouya, ndinoona kuti zvinenge zvakatogarirwa pasi nemadzimambo kuti zvizosvika kuna vakuru vedu vamutungamiri kuti chizouya sechikafu kudai chichitambiriswa munhu wese, mwana wese mukati menzvimbo. Saka ndinoona kuti madzimambo iwawo vanotobatsiridza pazviri kuti tizowana wesu wana. Nezvipi zvamunofunga zvingaitwe nehurumende kuitira kuti pakazoitika njodzi dzakaita seidzi dzedrought idzi vagare vaine izvi neizvi neizvi neizvi? Ini ndinongoti kuhurumende dai vachinikina vachigara zvavo mumatura mavo mine zvinhu zvekuti vanongoziva kuti chero gore nzara inongouya inozogona kubatsira mhuri dzavo, kana mari dzekuti vanogona kuzopota vachibatsirana nedzimwe nyika dzavanoshamwaridzana nadzo dzichizotibatsirawo semadhunaya anombouya, zvinenge zvakanaka zvakadaro. Tichipedzesa ndapi mashoko enyu amungade kukumbira kuhurumende? Mashoko angu ekupedzisira ndinongokumbira kuti hurumende dai yatinzwawo vana veZimbabwe tatambudzika nenzara iyi, dai vatisunungura vatigamuchidzewo chikafu chavanenge vangotipawo chekuti tigonowanawo kurarama, nekuti kumberi kwacho ndaona makuva akawanda enzara ini. Aiwa ndizvo zvazvo. Aiwa maita basa mama. Tinotenda zvedu. Oh, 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 oh.